Comrade Bombshell Geza speaks. Panguva ino yepatiri kuona kuti Bombshell Geza, vanhu vanga kudhauta vachiti Geza kunyarara kwake, aiwa, kuchiri safe here kwaari? Ukasatambira mashoko ari kuuya panapa achidismisa mashoko enhema, Bombshell Geza achiassure vanhu kuti aiwa, haana kumbochinja, acharamba ari mufight to defeat these zviganandas, semashoko anotaura kuti Mnangagwa must resign with immediate effect. Noti wasubscribe, walike, on the bell icon. Pane post inopostewo pafake handle yemunhu anozviti ndiye Bombshell Geza, muri kuona inonzi, "Fellow Zimbabweans, very soon I'll review who was behind everything I did and said against Emmerson, because I no longer want to live the life I'm living right now. I must save myself before it's too late. In ZANU-PF we have the strength to find each other. Have a good day." Ndo mashoko ari achinzi fake. Pana vatona Bombshell Geza anouya achimakanzura mashoko achiti, "Fellow Zimbabweans, be advised that this is fake and take note that the account which posted this is not mine. It's run by an imposter. This here is my account, and as usual I communicate through this platform at my YouTube account. Right now our progressive forces, right now our security forces." Anobva guma Bombshell Geza. Ndo mashoko ari kuuya panapa achitaurwa naBombshell Geza, achiassure macitizens kuti aiwa, musaudziwa mashoko enhema. Inini zvinenge zvaitika ndinonjikudzai pahandle, official handle yake yamuri kuona iyi, achiti iyo akaunti iyo ndiye iri kurunwa neimposter, munhu ari kuda kuzama kudhirela, aiwa, macitizens kuti varege kuva nehope netrust muna Bombshell Geza. Mashoko ari kuuya panapa ari kuuya achisimbisa macitizens, achiva achiva-assure kuti aiwa, rambai makabata, musauya panapa muchibribwa kana kutengwa nezvigananda. Mbotidzai mafungiro enyu, muri kudii pamusoro pechiitiko ichi, patiri kuona kuti right now, as the state has been captured, tichiona kuti maconsolidations ari kuitwa nethe regime, aiwa, panguva ino nemapower plays ari kuitika, ameno Bombshell Geza kuti is he going to succeed? Tiudze mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pana comment section medu mafungiro enyu. Panosubscribe, walike, chit on the bell icon.